Nekunopigira mombe apasina zviya zvekunokama mombe zvekunotsvagwa mombe apasina zviya zvekusera mombe kutime akusina zviya zvekunoti yatsika yanwa apasina zviya bava oraro touch screen oraro kubata ora touch screen oraro kubata apasina zviya zvekunotsaga mombe apasina zviya zvekuisa mombe mudanga apasina zviya zvekunokama mombe unongoikamira pafoni yako unongoikamira paleptopu yako chako kujusa kadi chako kuswaipa kadi unongoiona pawhatsapp unongoiona pafacebook ora kubata ora oraro touch screen oraro kubata ora kubata oraro kubata oraro touch screen apasina zviya zvekunotsvaga munhu apasina zviya zvekunopigira mombe apasina zviya zvekuenda kumafuro apasina zviya zvekuti hatsinga yanwa apasina zviya virus kubatira mafoni virus kubatira makompyuta zvinongouya unotoisa trojan oraro touch screen ora kubata ora kubata ora kubata iri kupi oraro kubata ora touch screen ando ndinokuendesa kukoti ndinokusungisa nemapurisa vakandinyima mari yangu zvese hauna kupfigira mombe hauna kuisa mombe vakangoiona pafoni yavo vakangoiona pawhatsapp dzava kukamirwa pawhatsapp dzava kupfigirwa mudanga pawhatsapp oraro touch screen oraro touch screen